Leadership is a position. Leadership is a proposition. And that proposition is not on account of the position you hold in society, but the disposition you hold as an individual. So you don't become a leader by being elected. You are anointed to be a leader. Don't know in Zimbabwe. Mukasaru, a person who is not anointed, who is not a king. I'm going to put my decrees and unleash the potential of the country. Because my game is in my alignment. Hey. Those are my elections are not guarantee a problem. Don't be Barabas kana Jesus. Democracy, Barabas. Mutisia Jesus no kuponesa auya pamtini kwa. Those what sits in politics. Vanhu vanosera vari kung'anga. Unoona murume mukuru anopuwa bengo. Unoona murume mukuru anopuwa mafuta. Yandagara chizora mudhara tsvakira kuZCT yuta kuenda kuCongress. Vanhu vaiuruka moto mumwe achatoresa. Kazi kundisimbiswe ndiwini. Hakuna kuromba kunodarika kugamuchira Jesu. Izvi zvenyu zvokwana njunge. Wosera wanzi bhengoro kana topowa. Nekunopisa wakapfeka scarf. The desire. Hakupfeki zvinhu zvisingafani kupfekwa. Kana una Jesu hauzviwanziri zvinhu zvisina basa. Ndava izvo zvinonokutsvagira kuuraya hama, zvinonokutsvagira kuparadza ukama, zvinonokutsvagira kukanganisa nehama. You will never get that power. So I've said to my leaders, siyanai nenyaya dzen'anga.